Baba mungatangire nekutisivisa kuti watiri kutaura nawo ndiani? Alright. Chokutanga ndinotanga ndakutendai vateereri vari kuteerera. Zita rangu rekuberekwa chairo ndiMadzibaba Endby Makururu. Madzibaba Endby Makururu ndiri bishopi weJohn the 5th of Africa International Church. Ichurch iri munyika dzese yandinotungamirira ine vanhu vane uwandu wakakura. Madzibaba Endby ndivo zvakare founder weruvheneko rwenyenyedzi trust inonzi RRT, organization yakazarurwa naMadzibaba Endby. Organization yeRRT yakazarurwa naMadzibaba Endby mushure mekunge ndaroteswa nemweya mutsvene kuti ndizarure organization inomiririra vana vadoko shirika dzekuderera. Chiri chinangwa chekuti mweya mutsvene mukushanda kwandaita nemweya mutsvene, vanhu vainyanya kuuya kwandiri vachibatsiridzwa vanhu vanga vari nherera. 1, vanhu vanga vasitorina pekutangira. 2, vanhu vainge vabatwa chibharo. Kubatwa chibharo hakusi kungobatwa mwana mudiki chete, nevanhu vakuru, madzimai vakuru vari kubatwa chibharo, nevarume zvakare vari kutobatwa chibharo nokuda kwokuti vanotobanikidzwawo mudzimba. Saka inini ndakamboita basa iri nemweya mutsvene, ndikaona kuti aiwa paakuda kuti tishande nemapepa. Ndo pakazouya mukomana akanditi ngati mutungamiriri manyai tiite zvokuti tigadzire mapepa. Ndikatiwo ndounoziva mari iyi ngatifambise. Jonathan Chikasha ndiye national coordinator weruvheneko rwenyenyedzi trust. So ruvheneko rwenyenyedzi trust inonyanya kubata nhau yekurodzwa kwevana vari vana vadiki, kuti zviriko here izvi kurodzwa kwevana vadiki kunyanyanyanya kuma white garments. Zvamunoziva imimi kuti mapostori vamwe vanonzivo ndo vari kuita zvekurotera vana zvakasiyana siyana, kuti Mwari mweya mutsvene ndianditi ndirore mwana mudiki. Right. Ini ndiri mumwe wevapostori. Ndinokumbirisisa kuti ruzhinji munyatse kunzwisisa endi munzwe chandiri kutaura panapa. Regai ndikumanikidzei ndichiti ndo chokwadi chandiri kutsanangura, nokuti ini ndiri mufield yemweya mutsvene zvakanyanya, ndiri mufield yebasa irori zvakanyanya. So nyaya iripo ndeyekuti nyaya yekuroorwa mwana ari mwana mudiki 14 years 13 years 15 years kuno kuchipostori mweya mutsvene wakazviramba. Hazviko kuno kuchipostori. Zvazvisiko kuno kuchipostori, dambudziko hombe riri kuenda kunowanikwa mazuva ano ave makaro ekuti varume vane makaro asina kumira zvakanaka, ekuti akaona kamwana kadiki kakatsvukirira vakumhanyisana nako kuti aiwa katoibva katodini kuno kuchipostori. Tinokurudzirwa kuti tirore munhu ane 25 years anenge akuziva kuti chii chinonzi life, chii chinonzi murume, endi munhu iye anenge akukwanisa kutakura mimba, akukwanisa kunodhilivhara. Mukaona izvozvizvi vana vari kuenda kunoitwa operation vazhinji vacho vana vadoko, nekuti nzira chaicho yekuti mwana abude panenge pasina, munenge mamanikidza mwana. So ndiri kuti nini, child marriages anyanya ari kuwanda. Regai ndibatanidze ndichiti mweya mutsvene wakataura iwo uchiti izvi hazviko. Wakataura pachena uchiti makunakuna. Ukaona uchitora mwana wako mudukuduku makunakuna, ndo zvakataura mweya mutsvene. Endi mweya mutsvene haubati kune vanhu vakadaro. Musazotenderera muchinyeperana kuti unobata kune vanhu vakadaro, nokuti kuna Mwari imhosva, pano panyika imhosva. Handiti muri kuona? Saka munhu anobata chibharo anotongwa mitongo mingani? 2, wepano panyika newekudenga. Saka wepano panyika newekupi
ndokuti saka isusu kumapostori kunoku especially theme yandiri kufamba nayo inini ndiri kuti inini vanhu vamwari mapostori white garments regai dzive shiri mazai haana moto kureva kuti nhasi mukumira kwandiri kuita samadzibaba Endby ndakamirira kodzero dzevana vadiki mweya mutsvene wandibata zvinhu zvinorwadza zvinhu zvinoshungurudza especially izvo zvitingada kutarisira zvakakwana zvakanaka senyaya yakaitika recently kwaMarange yekuti kune mwana akafira pashrine aine mimba achidhilivhara. Inhau inorwadza, inhau inoshungurudza. Hatinei nezita rake, hatinei nekwaanobva, hatinei nemuzera wake, hatinei nefamily yake, asi tiri kuti isusu kunyangwe iri family yakapfuma yakaita sei, ngatisiyei kutora vana vadiki tichienda kunovaita madzimai. Zvinhu zvinoita kuti Mwari atize pakati pedu. Izvozvi kana mukaona kunetsa nekuoma kwaakuita nyika, ishungu dzina Mwari. Mwari wane shungu dzakanyanyisisa nesu vanamati nevasiri vanamati. Shungu dzaana Mwari ndedzei? Ndedzekuti shoko rake achaparidzwi, arichataurwi mugwara rakanaka, nekuti shoko rokutanga rinoti ida umwe wako sekuda kwaunozviita, ida mwana wako nokuti chipo chinobva kuna Mwari, nekuti iro shoko rinotaura kuti chipo chakanaka chinobva kuna Mwari. Mwana akanaka anobva kuna Mwari. Saka zvinhu inini Madzibaba Endby, zvinhu zviri kunyanya kundibata zvokuti handisi kumira kushanda basa iri. Ndicharamba ndichifaita chirwere ichi chekuroorwa, chekubatwa kwevana vadiki. Izvo zvitiri nyaya dzakawanda dzatiri kuenda kunoinvestigata kuti zvibude pachena tiende kunopedza nyaya iyi. Asi Mwari wokudenga akandipa muono wakanaka mukuru panhau yema-early child marriages. Muono waakandipa Mwari ndewekuti iye Mwari pachake wakati chechi yatinenge tanzwa kuti iyi chechi ndo yaita chimiro ichi, ndakanzi ndiende kunoengeja vakuru vemachechi, vemamedia, vemapurisa, vapi nevapi vese varipo. Timbotaura bishopi nabishopi takagarisana pasi tichikurukura nhau iyi. Kana mukuru muridzi wechechi akanga ataura iye achiti aiwa mutemo wangu inini handitenderi kurodzwa kwavana, noti vazhinji ndo mukutiza kwavari kuti asi nyaya dziri kungobuda zviti ndo zviri kuitika. So inini hangu ndiri kuti ndiri kuenda kunokumbira bishopi, gara apa mutemo waMwari wo wakapiwa kuti vhure chechi uri kuti kudini, uri kuti kudini nenhau yevana venyava, nokuti vana ava munoona vachave maticha vemangwana, vachave maminista emangwana, ndo vachadhiraivha nyika ino mangwana kuti iende pakanaka. Isusu tatokura zvamuri kutoona tadaisu vana Madzibaba Endby tatokura taakutofa. Saka nyaya iripo ndeyekuti isusu tikachengetedza vana vedu, tikavadzidzisa, vakave nemadhigiri, vakave nezvidzidzo zvavo zvinobatika, vachasara vachirana nyika mangwana. Munoona mukaona izvo zvinhu machechi akawanda ari kufa, machechi akawanda ari kuparara, nekuda kwokuti Mwari ari kudenga agumbuka nokuti muri kutora tuvana tuchiri tudokodoko tukarusvava. Zvino izwi redu kuno kuchipostori rakazviramba throughout, rakazviramba pasi rose. Hapana pandakaona inini zvichidiwa nekudenga, hatiti mazviona, hapana pandakazviona. Saka inini ndiri kuti kune vanhu vari kuita chimiro ichocho chekutanga, point number 1, maorganization ngatibatanei vanorwira kodzero dzevana vadiki, ngatibatanei tikwanise kurwisa chikamu ichi, especially kunoku kuma-white garments. Inini saMadzibaba Endby ndabuda pachena, ndofunga vanhu vese vari kundiona garment rangu iri, ndabuda pachena kuti ndakuenda kunofaita ma-early child marriages. Zvino zvazvinoda manje ndezvekuti kuti imwe ongororo yandakaita mukunge tasangana nezvikamu zvakafanana naizvozvi, ndine maongororo yandakaita. Ongororo yandakaita ndeyekuti unotoona pamba pemubereki paine nzara, ndakasvika dzimba dzakawanda, unotoona mubereki aine nzara asina kana pekutangira kana chokubata. Wotozoona kuti mwana dzimweni dzenguva unotoona kuti iye mwana pachake anotaura kuti siyai mukomana wangu uyu ari kundipawo 2 cents, siyai yakadaro. But unoona kuti 15 years handiri mazvona. Saka pari kudiwa kuti vemaorganization tinyatse kuisa musoro pamwe chete,
tikwanise kutungamidza vana madzibaba Endby zvatakaita izvo motitungamidza tiri tese tiri pamwe chete kana kuti takabatana toenda tonogadzirisa maproblemu iwayo. One, tinogadzirisa problemu nokutobatsira vanhu ivavo nokuti imwe ipoverty, imwe inzara chaicha iri kukonzeresa kuti vana ava vazosvikira pakupinda mune zvakadai. Iongororo yandakaita, right? Umwe undyire hwababa ukuthi vaona madzibaba Endby vanenge vane mari, vandiona inini kunge ndine mari, vakuchiona kuti right, tikatora mwana tikapa madzibaba Endby ava, inini ndagarika nemukadzi wangu kuno, vakuchinyengerana kwemurume nemukadzi, vakuchinyengerana, kunyengerana kwakuenda kunovaka chimiro chokuti vakundotengesa mwana wavo. Saka imwe ongororo yandakaona inini ndeyekuti hurumende ngaende kunotarisisa zvakare maererano nevabereki vari kubereka vanava. Mukunge vaona mwana arodzwa, ngavambotorawo mubereki ombomugadza ombomubvunzisisa zvakanaka, nekuda kwokuti vamwe vabereki ndo vari kutotengesa vana nekuda kwemari, nekuda kwehupfucha, nekuda kweshuga, nekuda kwemombe, muri kuzviona. Saka imwe ongororo zvakare yandakaita iyoyo. Imwe ongororo inhau yekuti machechi anofanirwa kuimpoundwa nemutemo. Tikange tabata machechi nemutemo, mutemo watobata nawo machechi ndiupi? Point number 1, vaprofiti vari kushanda mumamana munzvimbo vanofanira kuve neregistration inotaura kuti muprofiti uyu ane certificate. Chechi yacho chaicho kwete kungoti Stephen angomuka nhasi atobatwa nengoni atovhura kabani kake. Muprofiti anoda kuongororwa, kupiwa ongororo yakakwana. Apiwa ongororo yakakwana, hurumende yedu ndiri kutoengejawo futi hurumende kuti iongorore machechi, nokuda kuti mangwana zvichazoita mufananidzo wokuti hurumende yedu ichapindirwa nerimwe kona rekudhikambenwa navo vaprofiti ava. Vanoshandiswa, vanoenda kunovhura kachechi kake, haana kana certificate kana history kana nhoroondo yeupenyu hwake, anzwa nzara kumba kwakeko, arambwa nevasikana 15 akati right, ndikabatwa nemwe mutsvene ndakuchitora vakadzi vakuchindivinga manje. Nokuti munongozivawo vakadzi vana vedu vane weakness yekuti vakaona munhu anoti area kana kuti munhu anobuditsa mari vakutoenda ikoko, especially mazuva ano nemweya yakutenderera sina kumira zvakanaka. Zvakutina vana vedu kuenda kunopinda munzira dzakadini, dzinorwadza, dzinoshungurudza, dzinosiririsa. Imwe point yandakaona, amai vakabereka mwana nababa vakabereka mwana ngavave nemukana mukuru wekugara pasi nemwana wake vachikurukurirana, vachinzwanana. Munoona kuti mwana mukamuharasa, mwana mukamuvhundutsira, haabuditsi chokwadi chiri pamwoyo pake. Saka pamwe panoda kuti tigarisane pasi, tinyatse kunzwisisana nemwana wedu. Zvaida kuti baba kana amai ngavave neufrendi hwakanyatsa kukwana, wakasungana nevana vake nemhuri yake, vachikwanisa kutaurirana. Mwana ataurawo problemu yake, baba vachinzwa, mwana ataurawo problemu yake, mai vachinzwa, especially kuvana vedu vasikana ava. Zvinotibatsira, zvinoenda zvakare kunoderedza nhau yemachild marriages. Izvozvo iongororo yandakaita ini sababa Endby mukuona kwangu. Muchechi muno muyeJohannesburg South Africa handirambi kuti zvirimo kana kuti hazvimo, asi kana zvirimo, inini samadzibaba Endby ndiri kuenda kunobata. Ndabata tokwanisa kunoisa chimiro chinofanira kuiswa pagiraundi, kutobata chaiko totosunga ngetani izi. Saka taikumbira kuti if maorganization chinhu ichi chakabvira kudhara, izvo zvichakutokwira ende chatokura, variko ende basa iri richiitwa each and every day. Ndinoona Plan International Family Planning, maorganization akasiyana-siyana vari kuita, vanashamwari mwanasikana vese vari kuita mabasa aya, asi zviri kuramba zvichikwira. Uyai timbogara pasi tiite dialogue yedu isusu semaorganization, tobuda nerimwe stanza ratinokwanisa kufamba naro, tofamba nestanza iri towirirana, especially izvezvizvi nemakwiriro airi kuita. Pakuda kuti tigare pasi, tagara pasi totungamidza munhu ari direct chaiye tokwanisa kufamba. 1, tine dzimwe nzira dzakanaka dzekuenengeja masabhuku. 2, dzekuenengeja madzimambo chaiwo.
toshanda navo madzimambo nokuti zvirimo imomumu hazvisi kumasowe chete hazvisi kumapostori chete even kumachechi kune nyaya dzakawanda dziri kutsikirirwa kune nyaya dzakawanda dziri kuenda kunovhaririswa nokuda kwokuti panenge paine mari yadini yashanda asi vana vedu tinenge tatovaspoila vana vedu tinenge tatovakuvadza ndingati pama-early child marriages ndo zvimwe zvezvinhu zvandakaenda kunostarta nekuongorora zvinoda kunoshandwa so mamwe maorganization madoko akarejista vane registration dambudziko riri kuitika nderekuti hatina funding yakakwana yekuedza kuda kunobatsiridza asi dambudziko iri riri matiri tonyedza kuona kuti iri dambudziko iri wotonyedza kuona kuti mwana wayo kuti ndatotadza kuenda kuchikoro inini saka basa randaakuita ndere unomona ari kukumbira mari murodhi unomona achifamba achitsvagawo mai nemwana vachitofamba murodhi achikumbira rubatsiro at the end unoona mwana iye atororwa ari mwana mudiki nokuti zvinenge zvabva munherera nemuhuranda saka toda tidai mwari wekudenga atibatsira ipapo ndingati panhau yema-early child marriages ndo zvatingakwanise kuita ndichiti sori nenhau yakaitika kuJohani Marange inhau iri pachena asi kusunga muridzi wemukadzi hongu tingati kupedza nyaya asi hakusi kupedza nyaya nokuda kwokuti haisiriyo nyaya yega inini ndiri kukumbira kuti tive nekubatana kwakasimba tiende tonoingeja vaMarange hatisi kuvapa mhosva hatisi kuenda kunoapoinda chechi kuti ndozvairi kuita nekuti mutemo wavo vari kuti ivo hatitendedzwi kuroora mwana mudiki saka chataakuda kunovapa isusuka mazano ekuti vakwanise kubata mbavha dziri kusvibisa chechi yavo handiti mazviona tabata mbavha dziri kusvibisa chechi yavo todzibata sei mbavha idzi mabatiro atichaita mbavha idzi manje ndekuti tichashandisawo intelligence dzedu tine vanhu tine vapostori vatonamata navo mapurisa vakaenda kuchikoro tine vanhu vatonamata navo vana mai ava vakadzidza vane masertificate echipurisa takugara navo pasi toona togadzira bumbiro remutemo toenda ikoko tosvika togadzira nyaya togara navo vaMarange pasi kuti right titendedzewo vaMarange timbopindawo muchechi menyu timbopotawo tichifambawo tichinamata imimi muchiendera mberi nemagungano enyu basa richienda kumberi nokuti tikada kutarisaka pane zvakawanda zviri kuitika zvinotyisa zvinosiririsa zvinorwadza zvinoshungurudza zvinhu zviri kuitika mukati mekurodzwa kwevana vadoko saka ndingangoti muchidimbu ndizvozvo kusungwa kwemunhu yakaenda kucheri hakusiri kwokupedza dambudziko handei tonosangana nemukuru muridzi iye muzvinapembe muridzi wenyanga tikurukure naye tiende kunomisikidza chimiro zviende kunova zvakanaka muchidimbu ndikati ndatenda